Banyarara uri munhu wamasatani. Dikaite. Udari pasaidi pako kuti mufundisi ashaye mari yepipi. Mufundisi ashaye mari yepipi. Amen munhu munhu. Amen. Watu mutaura kuti wasara inda kutonomupa 20 nge. Eh, wasi. Muna mato wangu shatira, mwari zimbara wetira. Ukada kuya tonzi, wawo kutu ana mwari wangano. Ani chitaura, auni pime za uru kite. Nekutu ukasi, ya kutu, maimbira andi nani, nino imba mwari, tangani. Nekutu istarangu, rini istarani. Don't zani kwenye? So chala. Don't zani? So chala. Pakati soa, usi mwenye. Pakati ja asi mari pakati la fasi musa ndife matenyi ogo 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 so ja love mweya mwari ogo so minding kana maitanga mwari vamwe vakuita vakahwanda chatoti wandi wandi satani na jesu amen mwe munhu amen satani na jesu anofanira kuti zamwe ndiani satani Satan akaona chizanda sei? Jesa kana Satan anabaraba mawani. Antanga to mhanyi satekiteki na ya. Ajibara ati. Amen munga munhu. Amen. Atichikisi dzetu kana mwari dzina Satan. Ya. Satan wacho iyi chinjani. Chamwari. Amen munga munhu. Amen. Uyenda kudzoka umbangwito. Paradze kuti havana do. Munangina wangu wa usipo. Mukoma wako ambofarao.